My feet in green pastures and folded I rest. He leadeth my soul where the still waters flow. Restores me when wandering, redeems when oppressed. Restores me when wandering, redeems when oppressed. Through the valley and shadow of death, though I stray, since thou art my guardian, no evil I fear. Thy rod shall defend me, thy staff be my stay. No harm can befall with my comforter near. No harm can befall with my comforter near. In the midst of affliction, my table is spread with blessings unmeasured. My cup runneth o'er with perfume and oil. Thou anointest my head. Oh, what shall I ask of thy providence more? Oh, what shall I ask of thy providence more? Let goodness and mercy, my bountiful God, still follow my steps till I meet thee above. I seek by the path which my forefathers trod through the land of the sojourn, thy kingdom of love, through the land of the sojourn, thy kingdom of love. Toda kutenda Mwari navaimbi vatiimbira zvakanaka kwazvo. Sangano raMwari rinoti kudii? Zvakazarurwa chapter 12. Nerimwe zuva ndakanga ndiri kuMasvingo ndichibva kwaNhema kuHange. Ndakashanya ikoko. Ndichisvika mutown, ndakaburuka. Ndaiva ndichisangana neshamwari yangu, the late Joel Maposa. Takasangana mutown ndokumhorosana. Takakura tese, tikaita mayouth tose. Tiri kumhorosana tichibvunzana pamusoro poupenyu namazunde, taifara kwazvo tichirova namavoko. Kuma around 10, mukati metown, timire pane imwe shop, tiri kufara, tiri kumhorosana, tichirova namavoko, pakasvika vamwe mai ndokubva vanditi tsvi kubata pachi. Oh, ndokubva ndavhunduka kuka, "Ndipe mari yangu, ndipe mari yangu." Pandakada kuti ndizunze, pfungwa dzakakasira kuuya dzikati, "No, either mai ava vanopenga kana kuti pane chaitika." Ndokubva ndapfava, ndikati, "Chii chaitika, mai?" "Kai, ndoda mari yangu. Hamuzivi mati handitopinda mashiti ndigokupai mari? Ndoda mari yangu yandakupai." Ndikati, "Mai, pfavai, indiri mufundisi." Joel ndo wakaondigwira akati, "Mukoma wangu, mufundisi kwaNhema, muzivi mati tipete matishiti muchitoro, mukati tisai mari yenyu mupanapa, ndanowana ari mapepa." Ndikati, "Ndimwange ndiri mudzimai waticha, taiuya tipete mashiti. Iko zvino ndozonzi envelope mune mari, ndinotarira wanei mapepa, mamune mari $800, shuwa yomurume yose." Mai vakachema zvakagwadza kwazvo. Ndakagwadziwa mwoyo zvikuru kwazvo. Munoziva zvinoita matsotsi, anoti, "Mai, mungangotibatsirawo here kupeta mashiti anokwana 15 kana 10? Tokupai $100 akawana. Imi mongopeta henyu 10 kana 15, $100 iyi." Chete e muchipinda anokuudzai kuti kuti musabigwa mari, isai muenvelope iyi, isai momene, mugaisa mudhuku kuti mugopeta mari yenyu muchiziva pairi. Pamunenge muchiisa mari yenyu, anotora mari yenyu odai oisa mate ovhara. Paanongovhara anenge akabata imwe ina mapepa okupai ko ichiisai mudhuku. Pamunoisa mudhuku muchiwa yakafuta kana muhomwe munosara ko ichimirai pano, ndomboenda seri kunotora mashiti, mbavha yaenda. Musoro wedu wenyaya unoti ha chenjera nokuti wakachinjikwa. Chenjera nokuti wakadii, munhu waMwari? Wakachinjikwa. Apa pangwarire. Munyika ino dhiabhorosi haatambi navanhu, anovachinjira zvokwadi nenhema, especially vanhu vanotsimwaira nokusada kuhwa Mwari achitaura mushoko rake, vakachinjigwa kudhara. Zvakazarurwa chapter 12 verse 7 inoti: Zvino kurwa kwakavapo Hondo yakavapo kudenga, Mikaeri Mikaeri navatumwa navatumwa vake vake vakagwa neshato. Shato ikagwa ina Shato vatumwa vayo. ikagwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda. Vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa Nenzvimbo yavo kudenga. haina kuzowanikwa kudenga. Shato huru yakakandirwa pasi. Mira ipapo. Hondo yakatanga kudenga. Bhaibheri rinoti iro shato yakagwa naMikaeri, shato yakagwa ina vatumwa vayo, asi haina kuwina. Mikaeri akagwa ana vatumwa vake, hapana chawikwa. Unoi shato ndisatani. Pandinetsa sangano ndopokuti shato yakagwa naJesu ina vatumwa vayo. Panoti vayo ndopandidhura. Yakaiwanepi? Satani wakawanepi vatumwa? Vaiva vatumwa vaMwari vakaparidzigwa nasatani, vakati Satani uri right, Mwari ari wrong. Ngirozi dzakavona Mwari dzakaigara kudenga uko dzakabvuma vhangeri rasatani. Ko iwe usina kumbovona Mwari, ukavaraigwa, wakachinjigwa kudhara, ukavona a holy angel yakatendeuswa nasatani, hausi mutambo wokutamba uno, hausi mutambo wokutsimwaira uno, hausi mutambo wokunamata usina Bhaibheri ukapabuda. Ipapa haupabudi. Nyange ukaimba namba 7, nyange ukaimba toyambuka Jorodhani, hauyambuki. Tinoyambuka neshoko raMwari. Paishato yakagwa ina vatumwa vayo, Satani gadzikwa akapinda muringi naJesu, akatombokunga chibhakera. Hazvina basa wakabhabhatidzwa rini, Satani unogona kupinda mumba mako nomubedroom nokuvana vako vakazvarigwa musabata. Haana basa nazvo, ende wakapedzera kufa haadi kundotsva oga. Bhaibheri rangu ratiro akasadii? Akasakunda, nenzvimbo yako haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inoi dhiabhurosi nasatani, munyengeri wenyika yose. Haasi wokutamba nayo. Navatumwa vayo. Bhaibheri rinoti iro shato huru yakakandirwa panyika. Akasakunda kudenga, makorokoto haana kuwina pana Jesu. Hallelujah. Ukawatoti gamuchira Jesu, Satani haahwini kana Jesu amira. Chero une zvinorema, chero mweya yetsvina ichinetsa, haahwini kana wagamuchira Jesu. Haana kukunda. Bhaibheri ratiro nenzvimbo yake haina kuzowanikwa kudenga. Hallelujah. Abuda kupa wasangana. Unoziva, kana wada Jesu, usasiya chimwe chikamu choupenyu chichigara Satani. Mushaise nzvimbo. Pamakuhwa mushaise nzvimbo, pakureva nhema mushaise nzvimbo, pavupombwe mushaise nzvimbo, pakutsamwa mushaise nzvimbo. Haafaniri kuwana nzvimbo, unokuvara. Varipo vanhu vakatendevuka vakapa chinzvimbo Satani chavanogara nacho. Kana atsamwa unokwinya mavoko, unoti usavona kuti kunamata seweakness. Ndinokutunga nomusoro zvokugwa, ndo zvaiva zvangu. Ndati rega ndikuudze munhu waMwari, gwendo kwatinago usapa nzvimbo Satani. Shoko raMwari rinoti iro akakandigwa pasi navatumwa vake vose. Akakandigwa vhesi 9, vhesi ra 9. Zvino shato yahuru iyo nyoka yekare inoita Diabhurosi naSatani, munyengeri wenyika yose. Nyika yose yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Vatumwa vaSatani vakakandirwa panyika inoyi. Pane wakambosangana naye here akati iwe uri mutumwa waSatani? Pane wakambomuona? Let me tell you today, vatumwa vaSatani naSatani pachake uri muchimiro chomweya. Ukava munhu atsamwa achiti ndinokuuraya, wagagwa nengirozi yaSatani. Munyengeri wenyika yose, munyengeri wavakadzidza. Psalms 107 pavhesi 12 atakura. Munyengeri wavanhu vose, munyengeri wenyika dzose, munyengeri wavakadzidza, munyengeri wavasina kudzidza, munyengeri wavana vadoko, munyengeri wechemberi, munyengeri wava middle class, vafumi nevarombo. Zvana izvozvizvi zvinotogona kunyengegwa naSatani. Ukachitumba unoona chakati tsanza muhari, chikabuda munhu chovhara. Chaziva sei? Chachakagagwa. Hatimbotambi nenyaya iyi. Vana vedu ndinofara vari kudzidza vhangeri, makorokoto. Kakuona mwana wako ada vhangeri, tenda Mwari. Munyika ino ndo muchaperera hondo yaMwari naSatani yaimbwa pano. Muhondo yedu naSatani, Mwari wangu, ndirigei muruoko gwenyu. Vakakomboregwa vanotarira vhangeri. 1 verse 12 inoti, Saka farai, saka farai kudenga nemi vanogarako, mune nhamo nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, unoziva kuti une chinguva chidoko. Haana kutsamwa mbijana, akatsamwa kwazvo. Usiku namasikati wakakutsamwira. Uchiuya kuchechi wakakutsamwira, uchiuya kucamp wakakutsamwira, uno murume wako. Saka uchiona vhiki haiperi pamusina kutukana kana kuzobvunzana kuti mamuka sei. Akatsamwa kwazvo. Bhaibheri rangu rinotiro zvino nokuda kwaJesu norudo gwake, 107 verse 20, Mwari unotuma shoko rake, shoko rake nokuvaporesa, nokuvaporesa, nokuvarwira pakuparadzwa Iti kwavo. munhu waMwari, Mwari unotuma shoko. Haleluya! Haatumi ngirozi, haatumi moto, haatumi mamiracle, unotuma shoko rake ndokuvagwira pakuparadzwa. Vanhu vachaponeswa vanogwigwa neshoko raMwari. Saka John 8:32 ichiti, muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. Kana munhu aziva chokwadi, wasunungugwa. Vhangeri rine simba ratiri kuparidza pano. Hatiparidzi vhangeri ramachechi, tinoparidza vhangeri raJesu. Haleluya! Hatiparidzi vhangeri ramabhishop, hatiparidzi vhangeri ravaprofita, aa, kana rapristi. No, tinoparidza vhangeri raJesu Kristu, vhangeri rorugare. Amen. Vhangeri rinosunungura, vhangeri rinopa simba, vhangeri rinoshandura mwoyo. Saka uchiona Paul achiti, handina nyadzi nevhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa, haleluya, mumwe nomumwe unotenda, kutanga kumuJudha kusvika kumugiriki. Mugirikiwo kureva muhedheni unodya matimbi. Kana wagamuchira vhangeri unopona. Munhu akagamuchira vhangeri unokuudzawo, ndaimwa doro handichamwi, ndagara mumabhawa handichagarimo, ndairova mukadzi handicharovi, ndanga ndisina hanya nokunamata, ndava kunamata. Kana wagamuchira vhangeri nepower. Mwari ngaatibetsere tirigamuchire zvakaperera. Dzika mukomana. Psalm chapter Hauna here? Hachirega mukomana. Ida kuda madzimambo. Psalms 14:2 inoti, Mwari ari kudenga wakatarira pasi pavanakomana vavanhu kuti avone kana aripo munhu wakachenjera anotsvaka zvokwadi. Mwari ariko kudenga, tigere so, wakatotarira pamwoyo pedu kuti avone kana pane mai yakachenjera, kana pane baba yakachenjera, nomukomana wakachenjera anotsvaka Mwari. Usati watsvaka mari, tsvaka Mwari. Usati watsvaka mukadzi, tsvaka Mwari. Usati wavaka imba, tsvaka Mwari. Usati wada kuchatisa vana, tsvaka Mwari. Seek ye God first. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Ndinohla mhani kuti vamwe vakatochinjikwa ndichiparidza kudai havachawi. 1 Madzimambo 3:17 inoti mumwe mukadzi akati yeah. Haiwa ishe wangu, haiwa ishe wangu, ini nomukadzi uyu, ini nomukadzi uyu tigere paimba imwe, tigere paimba imwe. Ini ndakapona mwana ndigere naye paimba. Kwai ndakapona mwana ndino mukadzi uyu tigere paimba imwe muchirumu chimwe. Ini ndakati ndapona mazuva matatu akati apera, uyu ndokuponavo. Mazviwa here nyaya iyi? Mukadzi wokutanga wakapona 3 after 3 days, umwe ndokuponavo. Vakaita zvakasvikomana zviviri. Kwakanga kusino mweni nesu mumba, tichingova 2, asi isu vaviri toga mumba. Tiri vaviri mumba. Zvino mwana womukadzi uyu wakafa usiku. Mwana womukadzi uyu wakafa usiku, nokuti wakavata pamusoro pake. Akamutsikirira, mwana akafa. Akamuka pakati Akamuka pakati pousiku, akatora mwanakomana tora mwanakomana wake wakafa. Murandakadzi wenyu anote Ini ndakanga ndakavata akaradzika pachifuva chake, ndokuradzika pachifuva chake, akaradzika mwana wake wakafa. Ndokuradzika mwana wake wakafa pachifuva chake. Ndakati ndichimuka Ini mangwanani ndakati ndichimuka mangwanani kumwisa mwana wangu, ndaida kumwisa mwana wangu, wana akafa. Wanei wakafa. Asi ndakati Ndakati ndichimucherechedza ndichicherechedza, what did you say? Amen. Ndakati ndichicherechedza chimwana chakafa ichi, mangwanani, ndikatarira zvitama, vonei, asi ndikatarira mimba, mwanakomana wangu. Ndikaona kuti asi wangu. Teka mukomana. Ipapo mumwe mukadzi Mumwe akati mukadzi kwaari, ndowako. Kwete, asi mupenyu ndiye mwanakomana wangu, Famba mumwe. wakafa ndiye mwanakomana wako. Wakafa ndowako. Akati, Nharo kwete, dzatanga. asi wakafa ndiye mwanakomana wako, Teererai, sangano raMwari. ndiye mwanakomana. Nawa nharo dzamuka here? Vakataura saizvozvo pamberi pamambo. Chingambira ipapo, isachigumwe. Bhaibheri rinoti iro vakadzi vaviri vakapona vana vari muchirumu chavo vari two. Kwai wakatanga kupona angano mwana wepiri wakapona after 3 days. Kwai usiku takarara, mukadzi uyu wairipota kuna mambo. Takarara, kwai uyu wakatsikirira mwanakomana wake akafa. Ndokubva anunga chana chakafa, ndokunyavyaira, ndokunoisa pachifuva chamai vano mwana mupenyu, ndokuvatorera mwana wavo mupenyu, ndokubva vanopinda naye mujira. Mangwanani mai vaya vachimuka vaida kumwisa mwana wanei wakafa. Mwana wakafa hamwisiki. Hamuna kuzviwa? Aiwavo, hamwisiki, hamwi, haatauri, haana masai. Kwai ndakati ndichicherechedza pameso, ndikaona kuti haasi wangu. Haasi wangu. Ndokubva ndati, "Mai, ndipei mwana wangu." Aindo wako iyeye. Mai avakachinjigwa vavete. Ihope rudzii dzaunovata kutsikirira mwana wako kusvika afa? Hope dzamadzikirira, hope dzedanda. Unovata utsikirira mwana wawapona 9 months ari mudumbu uchigwadziwa nemimba, wotsikirira mwana kusvika afa. Teererai, vanhu vaMwari, Satani idzenga. Kana ukaita zvokuvata, unokutorera munamato, unotsikirira chikristu chikafa, unokutorera shoko raMwari wakavata, akakupa marara. Wakatsikirira mwana ndokuvata naye. Mai vei yakatoregwa mwana ibenziwo futi. Unovata ihope rudzii dzokutoregwa mwana pachifuva, wovata kusvika kwaedza wakabata mwana wakafa? Kumwe kuvata, kamwe kavatiro kakaipa. Unovata kusvika shamwari yako yachata nomukomana wako. Ihope rudziko? Ihope rudzii, vana baba nana mai, kusvika murume wako atogwa nahouse girl uripo? Ihope rudzii? Musavata kusvika pakadaro, kusvika murume wako amwa doro usingazivi, aromba akava nezvikwambo wakavata. Hope dzakadai dzakaipa, vanhu vaMwari. Hauoni here kuti wachinjikwa? Haasiye murume wawakachata naye, maidanana muchifamba mose. Nhasi uno hakubvunzi kuti mamuka sei. Ukamudza ndowa musoro, unokuudza unotoreva musoro. Ini musana wangu wanyanya wandichembedza. Haateereri zvawareva iwe, anoteerera zvake. Ndati hope rudzii munhu waMwari kusvika watoregwa murukadzi murume wako nepfambi nebvana. Nyambogere ipa baba mvura, vaisire mvura yekugeza, vaisire tauro, vaisire nhumbi dzokupfeka, varimo nahouse girl. Kuvata kwakaipa kwakadiniko? Pepukai vana mai, ruchengera rudo. Haleluya! Iwe perudzii hausi kuzviona here kuti wachinjigwa murume iwe? Aingoti ifoni ikarira waiansa iri paloud, ingonge ikangorira unotiza unoansa ari pashe. Hausi kuona here kuti wachinjigwa murume iwe? Haachadavidzi muri mose, ava kunodanidzira pashe. Ukamubvunza ane chinyu nerafu, ukada kunotaura unoti ini handibvunzwi nyangwe nabamukuru, nyaya dzangu dzopera tiri tu. Wakachinjigwa tane mafambiro omwana wako ava kuvuya usiku. Wakachinjigwa mwana naSatani, tane shamwari dzaava kutamba nadzo, tarira mhinduro yaava kukupa somwana wako. Wakachinjigwa naSatani. Wake up, unamati, sunurai murinde. Muvengi wenyu Diabros unofamba-famba achitsvaka kuti waangaparadza. 9 inoti mumudzivisei makamira nesimba pakutenda. Iwo perudzii hauone here kuti wakachinjikwa? Mapfekero omwana wako anga asina kudai, iwo akavata ari kutopfeka zvinokuratidza kuti woda varume. Iwo perudziiko idzi? Matauriro amaimboita yangova chinhu, wakachinjikwa nyange mukadzi. Ngatipepuke vanhu vaMwari. Kana ukavata, Satani unokuchenjira, unokutorera munamato, agokutorera shoko raMwari, agokutorera nziyo dzaMwari, agokupa dzenyika. Kamona vakomana navasikana vofarira nziyo dzenyika, vakachinjikwa naSatani straight. Ramangwana kana votambura voda zvikomborero, to hakuchina, vototsvaka munamato. It's too late, wakachinjikwa nguva refu. DzaMwari haudzidi, unoda dzenyika. Utarire mapfekero avo, vanopfeka majini akabvaruka bvaruka, zvakaita mwoyo wakabvaruka. Hausi tsotsi iwe, uri mwana wokumusha. Hatipfeki senyika, topfeka sevana vaMwari, tichiimba guyogogwendo. Tiri wana wama wamambo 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 wa Rendo Jesu mutungami rere isu tererai sangano raMwari, tiri vana vamambo. Usatendera Satani kukuchinjira masikati akadai. Ramba nezita raJesu, uti handichinjigwi mwana, ndichamuranga neshoko raMwari. Handichinjigwi mwanasikana kana mwanakomana, ndichatarira shamwari dzake, ndichasecha mumabhegi, tichamuka tichinamata. As long achidya sadza mumba mako, mukana ina 3 kana misakanzwa yatanga, mumutse. Hatina machiri mumachira, uda mopfugama, uchanamata, ndigonamata. Nyangwe Satani riri dzenga richatana. Ukavona muviri woda vakadzi vakomana, mumutse uchinamata. Safisa muviri uyoyu kusvika wateerera Mwari. Haikona kuchinji kwawakasvunura samatepo. Ramba nezita raJesu kuti handichinjigwi mukadzi, handichinjigwi murume, nokuti ndakasvunura. Iripo chembere yakaramba kuchinjikwa. Haleluya! Yakaenda kuna Jesu pai mune imwe guta pana 18 paya, musaiverenga yaLukaka. Kwai yakanga kwaiva nomwe mambo wakanga asingatyi Mwari, asina hanya nomunhu. Pai chembere iyi yakanga yakurigwa munda wayo, yoda kuchinjikwa munda, ikadonzva ichiinda kuna mambo. Haleluya! Ikati, mambo we, uyai mugadzire mukano womunda wangu. Zimambo rikati, mbuya imi, bvai pano, bvai pano noudhunja hwenyu. Pawanga asina kana hanya nomunhu, waingogona kuti vakomana dai chembere ifei. Kwaichembere yaida kudzokera shure. Murume uyu mambo uyu wakanga asingatyi Mwari. Inyaya yakataugwa naJesu iti amen. Mambo usingatyi Mwari, mambo usina hanya navanhu, mambo nomwoyo wakakasharara. Kwaichemberei yakavuya every day ichinoka ikati gadzirai muganhu. Painokubva mambo uya atiye ha ndamwe ndisingatyi Mwari, ndamwe ndisina hanya navanhu, chembere yadhuva iyi regai ndiigadzirire. Paakangodero Jesu ndokufetuka akati, hwai zvinotaura mambo usina hanya nomunhu usingatyi Mwari, ko ini Mwari uno rudo mukaramba muchinoka handingakurumidzi here kukugadzirirai? Bhora pasi. Kuna Mwari hatineti. Haleluya. Tinonoka every day. Itai doro rirutsise kumwana wangu, tsingai mutoriro, tsingai mupombwe nezita raJesu. Usaneta kunamata, itosvinura maziso atsvuke, itoramba nechikafu, uti bheju makati munohwa munamato, tava kunamata. Nhamo yedu hatitendi kuti Mwari unoita. Kutenda kwedu kudoko kwachembere yakagadzirikwa, vakakomboregwa vanorava. Tozvinoita zvaka 1 verse 3 vakakomboregwa vanorava, usabva payaka. Vanorava nevanonzwa kuprofita kwebhuku vachichengeta zvakanyokwamo, nokuti nguva yava pedo. Vakadzi vaya vakapopotedza uya ndokuinda kuna mambo, famba shamwari, nomwana wakafa uye anomupenyu, mapurisa nokumadhonza vakaenda kwamambo. Teka mukomana. Ipapo mambo akati, mumwe unoti mwanakomana wangu ndouyu mupenyu, mwana wako ndiye wakafa. Mumwe unoti kwete, asi mwanakomana wako ndiye wakafa, mupenyu ndiye wangu. Mambo akati, nditorerei munondo. Vakauya nomunondo. Vakauya nemunondo. Mambo akati, gurai mwana mupenyu napakati. Mwana mupenyu napakati. Rutivi rumwe. Umwe atore rumwe rutivi. Umwe atore rumwe rutivi. Mukadzi waiva mai vomwana mupenyu. Vakati ngatore. Mambo. Vakati ho. Moyo wake wakarwadza. Wakavabwa pamusoro pomwanakomana wake. Wakagwadziwa pamusoro pomwanakomana kwauya. Akati, haiwa ishe wangu, mumupe henyu mwana mupenyu, regai kumuuraya. Asi mumwe wakati, ngaachirega kuva wangu kana wako, ngatigurei. Ipapo kuna vaEfeso Bhaibheri rinoti iro uya wakanga ano mwana mupenyu wakanga aba wakati gurai. Mazviwa here sangano? Mambo wakapuwa njere naMwari wokudenga. Mambo wakamirira Mwari pachake. Ndiye mambo kudenga napanyika. Jesu Kristu ndiye mambo wamadzimambo. Kutonga nyaya iyi wakati hunzai munondo. Efeso 6:17 inoti torai muno torai nguwani yoruponeso eka nomunondo womweya nomunondo womweya iro shoko raMwari. Iti hemeni sakana hatitore munondo, ndiro shoko raMwari. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, kana ndakuona kuti uyu ndo nomwana wakafa, ukadzidza nomunhu shoko raMwari, tatora munondo. Vanoti ngatingoti chechi imwe neimwe ngaite zuva rayo kunamata, havadi chokwadi. Tora munondo, unovona chokwadi. Overenga panoti ita mukadzi umwe kapa, woti haiwa, ngatingoti kuwananira kwapano pasi korubhabhatidzo ndorupi? Tora munondo, shoko raMwari rinokuudza kuti kunyika kamwe. Ivo vanoti hai, ngatingoti machechi yanyike sokuda kwawo. Ukavona vanhu vasingadi kuziva chokwadi, vane chitendero chakafa. Tora munondo riri Bhaibheri, Satani asakuchinjira. Timoti yokutanga 2 verse 3, Mwari unotichejedzera, unotiye Ndizvo zvakanaka. Izvi ndo zvakanaka izvi zvinofadza pamberi paMwari muponesi wedu. Unoda kuti vanhu vose vaponeswe. Paunoda vanganisangano vanhu vose vaponeswe, vasvike pakuziva chokwadi. Ida kune imwe. Mwari unoda tose tiponeswe. Vudza uri pedo nekuti Mwari anoda uponeswe, asi unotiye ndinovaponesa vasvika pakuziva chokwadi. Chii chinoi chokwadi? 17:17 yaJohn, muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Iti hemeni munhu waMwari. Chinoi chokwadi ishoko raMwari. Ipa ndopatava kugadzira Satani apo. Haachagoni kutichinjira. Haambogoni kutichinjira kana. Wakachinjira vanhu zuva rokunamata. Akati harisi kamwi, tora munondo. Satani wakachinjira vanhu. Mwari wakapa zuva. Satani akapa rake nokuchinjanisa nokupa vanhu zuva risiriro. Pana Genekapo chapter 2 verse 1. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo. Mwari akapedza basa rake raakasika nomusi wechinomwe. Ukatenga verse 3 2 Genesis chapter 2 usabva ipapo shamwari pano muchi ipapo. Bhaibheri shoko rakapera saizvozvo nouzhinji hwazvo. Eka Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe. Eka akazorora nomusi wechinomwe. Iti amen. Mwari wakazorora nomusi wechinomwe. Mwari akaropafadza auita musi akauita mutsvene nokuti wakazorora ida pana Exodus. Mwari pachake pana Gene akapedza basa rake nomusi wechinomwe. What did you say? Amen. Apedza, God rested. Akazorora nechinomwe. Mwari wakanga aneta here? Kwete. Waitira munhu waakasika nomufananidzo wake kuti tifanane naMwari, uzororevo nezuva rechinomwe. Haana kungozorora chete, wakaropafadza musi. Iti amen. Iti wakaropafadza musi. Haumbofi wakachinjigwa ukabata shoko raMwari. Haana kuropafadza misi, waropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene. Musi wechinomwe wakaupiwa rimwe zita. Exodus 20 verse 10. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako, usatongobata mabasa naro. Mira ipapo. Asi zuva rechingani sangano? Chii? Rani? Sabata nderaJehovha. Iti amen. Harisi ramaJudha. Sabata harisi ravarungu, nderaJehovha possessive. NderaJehovha Mwari wako. Ukaona uchinamata Mwari asina sabata, wakachinjikwa. Mwari une chinhu chake chinoi sabata. Satani kana oda kuchinjira unoti harisi kamwi. Luka 23:54 inoti kuvigwa kwaJesu. Ukarava Good News 54 inoti it was Friday and the Sabbath was about to begin. Wacho wechirungu waiva musi wokugadzirira sabata. Amira vano wechirungu ndewekuHarare ka. It was Friday. It was Friday. And the Sabbath was about to begin. Sabbath was about to begin. Waiwa here? Wamuna here kuti vana mbuya vanokurunga chirungu chisi pastor chisi chiseni. Wachiwa? Zviya zvawakatsiugwa vairevesa. Jesu akavigwa neFriday. Haleluya. Sabata roda kuvanda. Ungarashika here kuti sabata riri papi muchirumu chitokotoko chakadai? Bhaibheri rinoti iro, come on, pa 55 navakadzi vakanga vauya naye vakavatevera, vakaona bwiro vakaona bwiro nomuisiko womutumbi wake, vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira namafuta, vakazorora nomusi wesabata vachiteerera murayiro. Iti amen. Vana Maria vakagadzira zvinonhuhwira namafuta Friday. Sabata richisvika vakazorora vachichengeta mutemo waMwari unotirangarira zuva resabata. Maria naMarita vakataura naIshe, dai vagara pano Razaro. Ndokwataimba kwamuneri kwedu tiri matachi tichiimba nesvondo izvo Maria musabata akagadzira nezvinonhuhwira nesabata nefriday sabata Maria wakazorora, isu toimbiswa nesande. Hapakaipa zvikuru apo. Takanga takachinjikwa. Vakazorora vachichengeta murayiro. 24 verse 1. Musoro wenyaya unoti musoro wenyaya musoro wenyaya kumuka kwaJesu. Good news inoti very early on Sunday morning Jesu wakamuka. Haleluya. 28 yaMateo verse 1 inoti nokupera kwesabata kwaedza nomusi wesvondo Jesu wakamuka. Sabata rinosvika ropera, Jesu omuka. Amwari ngavongwe. Ndiani wakatichinjira? Ezekiel 22 rakatimanyisha Mwari timoona Satani itsotsi, wakachinjira vanhu vaMwari. Wakatichinjira ndiani? Toda kumubata nomuise madekwanano. Ezekiel 22 verse 26. Rega ndikuudzei vanhu. Vanhu vaMwari, usambogumbuka, hausi wakachinja salad, uchamuhwa uri panapa. Isu tiri kutaridza tsotsi rakachinjira vanhu vaMwari. Iwe uri munhu waMwari, usatenda kuchinjikwa wakasvinura. Unoita mufakose rukesheni rweHarare. Mwari ngaatibetsere sangano raMwari. Wakatichinjira ndiani? Verenga munhu uyu vhesi 26 inoti vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu. Kwai vari sangano vaprista kwaina Mwari vakaparadza murayiro wangu, vakamura zvinhu zvangu vakamura zvinhu zvangu zvitsvene, havana kutsaura pakati pezvitsvene. Kwai havana kudii sangano kutsaura mukuziva here? Oita madhongi, ng'ombe, mbudzi namakwai, woti dzose madhongi. Hauna kutsaura. Kwai vaprista havana kutsaura, vangoti chero zuva ravachengetai dzvene. Vanhu vanoenda kudenga vanotsaura, vanotsaura zvinodyiwa nezvisingadyiwi, vanotsaura mukadzi womba neasiri womba, havangobati zvose. Vanotsaura mitemo yaMwari nemitemo yavanhu, vochengeta yaMwari. Vanotsaura rubhabhatidzo gwechokwadi kwakanyorwa muBhaibheri negwevanhu, votora kwaJesu. Haleluya! Kana kuzivisa, kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvino kunaka nezvakanaka, vakatsinzina meso avo varege varege kuona sabata angu. Ini ndamhurwa pakati pavo. Kwaini ndadii sangano? Ndamugwa pakati pavo. Hebrews. Jehovha Mwari wokudenga achinyora mutemo gumi yakaita dungwe unoti ngaichengetwe yose. Kuma uri pedo newe uti ngaichengetwe yose. Ngaichengetwe yose. Mwari ngaavongwe nezvake. Usatenda kuchinjikwa. Mwari kana akapa shoko, gamuchira raMwari. Hebrew chapter 4 verse 9 inoti Verse 9. Come on. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Zororo reisangano. Taurai neni, zororo rei ravanhu vani? Paina Mwari richipo, harina kubva nokuti wamuka nesande. No, zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Vanhu vaMwari, simudzai maoko tione. Oh, vanhu vaMwari, uri munhu waMwari keiwe kounogosarei? Hausi munhu womunhu, hausi Gehazi futi, uri munhu waMwari. Makorokoto, izviitire. Amen. Dzokorora, verenga takasumudza mavoko. Vhesi resabata richipo, isa ruoko pasi. Vhesi 11, naizvozvo zvarichipo, naizvozvo ngatishingaire tipinde muzororo iro, kuti munhu arege kuzovapo unozowa achitevera nzira iyo yokusateerera. Paine chipo iyi, ngatishingaire tipinde muzororo iroro, parege kuwanikwa munhu one unotevera nzira yekusateerera Mwari. Vakakomborerwa vanoda kuteerera Mwari. Teererai Mwari, unotaura chokwadi. Kana uchida kuziva chokwadi, tsvaka pabhuku yaJehovha. Handidi kuinda kuno mukomana wainzi Jacob. Bhaibheri rinoti wakatiza akaenda kwaLabhani. Asvika ikoko wakanoshanda pana Gene 29. Kwai Labhani akati, haungatishandiri ndisingakupi chinhu. Muri here sangano? Kukai chii chaunoda? Kwai ndinoda mukadzi. Kaishanda makore 7. Kwai panga pana Reya waiva nemasa akaneta. Panga pana Rakeri, kwai wakanga akanaka pachiso napamuviri. Kwai ndobva Jakobho ratendeka rikati, ndoda uyu wakatsvukwa. Vakomana, munangwarira zvamotendeka. Tangai mabvunza Mwari. Apedza izvozvo, Bhaibheri rangu rinotiro Jakobho wakashanda akafondoka 7 years, asi akava samashoma nokuti wakanga achimuda. Regai ndikuudzei, vakomana muri pano, shamwari dzangu, vakadzi havadhuri kana uchimuda. Ukava wachiti tezvara unodhura, tezvara unodhura, hausati wada kuwana. Kana wada kuroora, chero yachaja unoshanda. Haleluya! Vanoti wo zvakwana, vavona mashandiro. Jakobho wakashanda 7 years. Apedza makore 7, unotiye ndowangu wangoti kwedere mbichana paini, chindipai mukadzi wangu ndipinde kwaari nokuti ndapedza kushanda. Labhani rikati, shuwa, rega ndikuitire mutambo. Verenga mukomana. Katoda kuita mutambo, ndobva vatanga kuita mutambo. Teka mukomana. Genesis chapter 29 verse, 29. Tarapa verse 26. Verse 26. Yes. Rabhani akati, Hakunzwarwo uno kwedu. Kwira pamusoro. Vhesi 21. Yes. Zvino Jakobho akati kuna Rabhani, Eka. Ndipei mukadzi wangu, Eka. nokuti mazuva angu asvika Eka. kuti ndipinde kwaari. Rabhani akakoka vanhu vose, Akakoka vanhu vose, akaita mutambo. Akaita mutambo. Zvino kuzoti ava madeko, Kuzoti ava madekwana, akatovira mukunda wake. Akadii? Akamuisa kwaari. Akatorani? Iye akapinda Dzora, kwaari. Akatora Riya. Akatora Riya una mese akareba akaneta. Yei. Jakobho rakanga riri mutende, kuda vaiva mupakana mutende, kare vainyenga matende. Yei. KwaJakobho, urimo here kai e? Kai wawadzira here kai e? Kukaihoyo mukadzi wako, kaiudzai baba, kaidzima light. Uf, radzima uyu. Vanhu vazhinji vanofanira kupinda bedroom nerima. Sex dzacho ndodzomurima, moda zvara zvara zvakashata. Batidzai malight man. Mwari wakatendera vanhu kuwanana. Haleluya. Mongoda murime muchibhinyana and mopinda nenhumbi. Wogona kana nyaya yatanga nhumbi dzichivhomuka dzikanora pamusoro. Aiwa mani. Vatambi vebhora vanopfeka dzebhora vopinda munhandare. Haupindi nezihovhorosi. Hoyo fu wadzima. Kahoyo Rakeri mukadzi wako iye ndokutora Reya mvo wapinda. Ndobva rajambira wena. Vhara to. Rabhani rikaenda kumba kwaro rikandovata. Usiku hwose zvakafamba. Jakobho richifara wena, richireva nezvirabwe, richitaura, richireverera. Kuzonoti kwaedza. Ateka mukomana bani. Zvino mangwana. Zvino ava mangwana. Akaona kuti ndiri. Ah, vakomana mesaka Reya mbovha. Ina china raki. Akanaka papoti napameso. Reya rakati ndiri mukadzi wako. Ndini. Akati kuna Rabhani, Akati kuna Rabhani, chinyiko ichi chawandiitira? Chii chawandiitira? Handina kukubatira Handina kukubatira here? pamusoro paRakeri here? Ya. Wandinyengedzera sei? Sei wandichinjira? Rabhani akati, Waka. Hakunzarwo kuno kwedu kuti munun'una atange kuwaniswa mukuru achigere. Chinda kana varume sisi. Kukai kuno kwenda hakunzaho. Haungatangi kuwana chitoko. Unototanga nomukuru. Tinokuchinjira kwavira. Satani kuno kuno ku earth kuno. Haupuwi vhangeri naSatani mahara. Anokuchinjira. Batidza mwenje riri Bhaibheri. Saka David pana 119 verse 105 ichiti shoko renyu ndo mwenje wetsoka dzangu nechiedza pazhira changu. Tora shoko raMwari. Ukapuwa zuva, vheneka neshoko rakanyogwa here. Ukapuwa Friday ti haimo kwakaisavada. Ukaiwa nevaviri, vheneka neshoko raMwari. Ukaingati mwedoro, vheneka. Ukaingati tare nokunyudzana rutatu, vheneka neshoko raMwari. Unovatenda kudzima zvikafambirana usiku hwose. Varipo vanhu vakava vasingaverengi, vanongofambirana notonamata Mwari uchauya tienda kudenga zvimakanaka gena. Vheneka neshoko. Kwai wakazviona kwaidza. Akati maitei kukai kuno kweda hakunzeho. Satani wakawira munyika ino, haatambi navanhu vaMwari. Iwe you are very special, uri munhu waMwari. Ukasaverenga wakachinjikwa. Madekwana anokoda vanhu vakasvinura. Rega tiverenge tinamate. Romans 16:17. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu. Kudai ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu. Mucherekedze avo vanopesanisa. Kwachenjera, ngwarirai vanopesanisa. Navanogumbusa. Navanogumbusa vachiita zvinopesanisa. Nedzidziso yamakadzidza imwi muvazvenge mira. Kwaingwarirai vanopesanisa. Panoimwa mvura vanoti imwa doro. Panoichengeta savata vanoti chengeta sanda. Panonyika kamwe vanoti tara kana kutunga rusevheni. Havana basa nazvo. Ngwarira vanopesanisa nezvakanyogwa mushoko raMwari. Panoi Mwari umwe vanoti nevakafa vanokuchengeta. Panoi Mwari woga vanokupa micheka yemashawa, umwe mutsvuku, umwe wered, umwe weblack. Vhangeri raSatani. Weblack unokuudza kuti unotevera dima uchafa, red ichiti unonofa chete. Waiti ichiti wakaudzwa chokwadi. Imhaka yako wakaparidzirwa nemicheka yako yaunayo inokuudza unotevera dima unofa, ende chokwadi unochiziva. Kwacherechedzai vanopesanisa nevanoita vanoisa dzidziso dzinopesana neyamakadzidza mushoko raMwari. Adaidzira mukomana kwai muvanzvenge nemakei hativaoneki, havabatirisi asi dumbu ravo, asi dumbu ravo vanonyengera mwoyo yavasina zvakaipa. Ah, dzokora ipapo. Vanonyengera mwoyo yavasina zvakaipa namashoko avo akanaka anobata kumeso. Ha, mutendi wedu wanga une uniform waita sei nhai munhu waMwari? Vanonyengera nemashoko akanaka anobata kumeso. Usachinjikwa munhu waMwari. Madekwana ano chimbochinjirawo Satani. Haleluya sangano. It I want to back my husband. I want to back my son, my daughter. Ndoda kutenda kwangu kudzoke. Ndoda rutendo gwechokwadi. Ndoda mutemo yaMwari yokudenga. Ndoda rubhabhatidzo gwaMwari. Usatenda kuchinjikwa. Madekwana ano ngatimbochinjira Satani. Mwari akukomborere. Haleluya. Vanoda kuchinjira Satani kuti zvaakatipa zviri muBhaibheri toda kudzosera semukatinamata. Vanti hai madekwana ano Satani wajaira. Wakandichinjira ukandipa murume usiri wangu. Taidanana asingandishungidzi mbama. Taisa mari pamwe tichienda kumagirosa tose. Kononoti tora mari ndautenga girosa ndionoziva kaya shota ndeyako. Chandidi kuchinjikwa. Vana vaiteerera. Vaiteerera baba namai. Vaivapa mari vetsoka nechenji. Iti handidi kuchinjikwa nezita raJesu. Mukati memba yako munofanira kuva nechikomborero. Vakomana nevasikana, ukaona wachinjikwa naSatani nyange kuche nyange kuchikoro unodofora. Asi ukagamuchira Jesu ndiye muridzi wejeri. Haleluya. Ndiye unopa utano, ndiye unopa ramangwana. Unochinjikwa ukahwa usimbe hwokunamata. Unochinjikwa ukahwa mhangwa dzamadhirezi. Ramba nezita raJesu. Iti Jesu ndomuda. Aiwa ndoda kudzokera pakare. Pane shamwari dzedu apa, dzimwe dzakanyoresa madeko, dzimwe dzanyoresa nhasi tiri pamutapo. Vamwe vaidzi vangosvikavo vanoti Mwari hatichadi nhema dzaSatani, toda shoko renyu. Uripo here munhu waMwari? Tokumbira uvhure zhira. Vanhu vaMwari vave ndoda kunamata newe. Vanoti ndoda kugamuchira Jesu samambo namuponesi wangu. Ndoda kuti imba yangu ikomboregwe nendikomboregwe. Vakomana nevasikana, vana mai nana baba vanoda kugamuchira Jesu. Ndiye oga usingakuchinjiri, unokupa zvikomborero. Famba uye kuno mberi. Uyai vana vaMwari. Vanoti ini Jesu ndomuda. Handichadi kuchinjikwa, ndoda shoko renyu. Fambai muye. Uyai vanhu vaMwari, ndonguva yekuponeswa ino. Vakanyoresa zuro nevanyoresa nhasi nevari kuda kutanga kugamuchira Jesu. Fambai muye panapa tinamata. Ndokune kuchinjira Satani. Kana anga akagomadza upenyu hwako kuti usabudirira, vuya kuna Jesu. Kana anga achiti muchafa muri mbwa, vuya kuna Jesu. Vuya achida asingadi, famba uye. Kuna vakomana vasikana vasati vabhabhatidzwa, kune shamwari dzedu vaidzi vatakakoka, vamwe takakemba nemwi, famba uchiuya. Ndokuva mukundi, hauzochinjigwi murume nokuti wagamuchira Jesu, hauzokuchinjigwi mwana, unoti Jesu ndinomuda. Famba uchiuya. Uyai vana vaMwari, toda kunamata. Vanoti Jesu ndomuda. Famba uye, kasira kuuya. Hauzvioni here kuti wakachinjika? Hama nehama dzichavonani. Bhuti nasisi hamutaurirani. Uya kuna Jesu, ndiye unosunungura. Hakuna muchato wakanaka pasina Mwari. Hakuna basa rine chikomborero kana Jesu asipo. Fambai muchiuya vanhu vaMwari. Uyai kuna Jesu, fambai musatya. Chero uri pakati pavanhu severera uye wokuponeswa, famba uchiuya. Mira zvako kuimba. Famba uchiuya, mira kuimba munhu waMwari. Vari kuuya, toda kukasira kuenderei kuno vanhu vaMwari. Toda kunamata. Zvakanaka here baba? Zvakanaka here mai? Uyai kuna Jesu, uripo here? Wakauya achida kuwa shoko raMwari, nhasi wazviona. Satani wakachinjira vanhu, ende Jesu haana kuvanza. Unoti havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda, vachapinda vanoita kuda kwaMwari. Kuuya. Musandipfuura tenzi. Hauna munamato here unoti Mwari musandipfuura? Musandipfuura, famba uchiuya. Vakomana, vasikana, vana baba nana mai, hama dzangu dzakapoteredza nzvimbo ino, kana uripo famba uye. Unoti Jesu ndinomuda, uya kuna Jesu, uya kuna Jesu, uya, kasira kuuya. Mira kuimba, munhu waMwari. Munoziva here kuti vanhu vakachinjikwa naSatani vanofunga kuti vanochengetwa nomucheka unofanira kuchengetwa naMwari? Vanhu vakachinjikwa. Hatichengetwi neteve, tinochengetwa naMwari. Hatichengetwi namabhotoro emvura, tinochengetwa naMwari. Uya kuna Jesu, munhu waMwari. Unoziva here kuti Mwari wakuziva kuti rino pamwari peri uri mupenyu? Saka ari kukudana, huya kuupenyu. Ende hana yako inoreva, iri kureva kuti ini ndinofanira kuponeswa. Kana vari pa wakamira pedo nounoda kuuya, mubvunze, umuperekedze, muuye mose kuna Jesu, kuna Jesu. Mubvunze uri pedo newe, unomuda here Jesu? Fambai muuye, perekedzanai muuye. Mubvunze, usamira ka, ndione nishi kuna Jesu. Famba uye, munhu waMwari, fambai muchiuya, kasira kuuya. Jesu unokudai, ndokuda kuponeswa uku, kuponeswa. Fambai muchiuya, vanhu vaMwari vari kuuya. Vanhu vaMwari, uya naye, ndokuperekedzana kuruponeso. Vamwe vanoperekedzana kumabhawa, vamwe vanoperekedzana kunoba, imwe kuperekedzana kuuya kuruponeso. Fambai muchiuya, uyai vana vaMwari, toda kunamata. Pastor Chiseni, kwirai kuno tinamata. Wadaidzwa. Wadai uri kudaidzwa, munhu waMwari, famba uye. God bless you. Wakakomborera, uyai kuna Mwari. Imuri kuperekedzana kuinda kuupenyu. Famba, uyai vana vaMwari, izuva rakanaka iri. Varipo here vari kuuya? Uya kuna Jesu. Tava kunamata. Zvino arindi. Pastor Chiseni, arindi. Kwederai kuno, munhu waMwari. Arindira zvino, iko zvino. Uyai kuna Jesu. God bless you. Varakomborera. Zvino. Varakomborera. Pastor, tinamatire. Baba vari kudenga, muzita raJesu, manheru ano toda kutendai neshoko rauya kwatiri panguva yakafanira. Ishoko razvokwadi kuti munhoroondo yeupenyu hamuna kumbounganidza vanhu musina chinangwa navo. Makatiunganidza mukati merino renje mune chinangwa chekuti mugotidzoreredza izvo zvatakabirwa nemuvengi takavata. Maita henyu mukati memanheru ano. Ivo vana venyu vasimuka netsoka dzavo, vari kuda kuclaima zvavakabirwa nemuvengi wakavata. Maita basa nekuti muri Mwari anopa second chance. Matipa mumwe mukanazve wekuti tiuye kwamuri, imi Mambo unotonga nejustice yese. Tibatsirei, Mwari, mugotidzosera zviri zvedu. Wakaipa anga akatibira, asi kuburikidza nemutauri nemharidzo ino mukati mezuva ranhasi, toda kutenda nokuti tava vanhu vatsva, tava wenyu chaivo, vanhu vamakazviwanira kuburikidza neropa repamuchinjiko. Makatibvuta kubva murufu tichienda muupenyu husingaperi. Maita henyu nevana venyu ava. Wapei kurevesa mukati mesarudzo yavaita iyoyi, wagoswedere pedyo nemuchinjiko wenyu masikati nemadekwana nemangwanani. Upenyu hwavo hwese uye huri hwakazendama mukati memaoko enyu. Tibatsirei mukati memanheru ano nesangano rose rasimuka richiita recommit their lives into your hands. May you accept us in your special way. Taakufamba tichidzokera kumatende, tibatsirei mumwe nemumwe tirare zvakanaka. Kana mukatitendera kuti timuke mangwana, timutseiwo tine utano hwakanaka, tiri ready kudza shoko renyu. Imi muri mutungamiriri wedu. Ndokunamata kwedu muzita rakanaka raJesu, amen. Amen. Kana uchida kuyambuka rwizi, pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Kana uchida kuyambuka rwizi, pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Heuno mubvunzo. Zambuko ndianiko? Heuno mubvunzo, nzira tofamba neipiko? Ishe Jesu wakabata pamoyo, pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Kana uchida upenyu hutsva, zarura moyo ufambe naye. Kana uchida upenyu hutsva, zarura moyo ufambe naye. Heuno mubvunzo, zambuko ndianiko? Heuno mubvunzo, nzira tofamba neipiko? Ishe Jesu wakabata pamoyo, pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Inga Jesu wakataura kuti ndini nzira, inga Jesu wakataura kuti ndini chokwadi, inga Jesu wakataura kuti ndini chiedza. Pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Inga Jesu wakataura kuti ndini nzira, inga Jesu wakataura kuti ndini chokwadi, inga Jesu wakataura kuti ndini chiedza. Pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Heuno mubvunzo, zambuko ndianiko? Heuno mubvunzo, nzira tofamba neipiko? Ishe Jesu wakabata pamoyo, pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Heuno mubvunzo, zambuko ndianiko? Heuno mubvunzo, nzira tofamba neipiko? Ishe Jesu wakabata pamoyo, pinda nepazambuko uyambuke rwizi. Unorwa hondo naSatan, usarwe uri wega. Panyika pana zororo, pfugama unamate. Unorwa hondo naSatan, usarwe uri wega. Panyika pana zororo, pfugama unamate. Dana kuna Jesu, iye anoponesa. Panyika pana zororo, pfugama unamate. Dzimwe nguva miedzo inokumomotera, panyika pana zororo, pfugama unamate. Dzimwe nguva miedzo inokumomotera, panyika pana zororo, pfugama unamate. Dana kuna Jesu, iye anoponesa. Panyika pana zororo, pfugama unamate. Zvepasi zvazopera, tokumbana kumusha. Panyika pana zororo, pfugama unamate. Dzoka.